Good evening, Zimbabwe. Masora sei muri yeZimbabwe ichona njani wherever you are. Tiri kufara kusangana manheru anhasi Tuesday. Todaira kuti ruzhinji rwese ruri kufolowa this revolution taane ungwaru nekuvhurika nekuandastenda kwatiri kubva nekwatiri kuenda. Ndo zvinoitika murevolution izvozvo. Chinotanga parevolution kusenda message kunzvimbo dzese dzemuZimbabwe kuitira kuti kana action youya hamuvhunduki kuti chii chaakuitika munyika. Ndosaka paya pataikuudzai kuti joinai magroup kunzvimbo dzamuri, munenge muchingotaura henyu dzamunenge muchitaura asi muchizoforwarda mamessages erevolution anenge asvika kunzvimbo dzenyu. Imi monyarara munenge maforwarda haasi mamessages enyu iwayo. Anenge ateerera anongoteererawo opfuura. Ndo zvinoitika kana taakurevolution. First stage ndeyekutsanangurira ruzhinji rweZimbabwe nekuchengetedza the mass. So takakuudzai kuti trust your leadership and trust the processes. Hamuchadi kuramba muchiudzwa nesu chete. Zviri kuitika munyika muri kuzviona. Kuna vamwe vaimboti ava vataura zverevolution vari kubva nekupi, asi ndodaira kuti izvezvi meseji yaakubva nekwakasiyana siyana. Havasi comrade Saruwaka chete vari kuti we must organize. Ndaonawo nevamwe kuopposition kwaakunyora chirungu vakati we must organize. Tikati mataura chirungu kai, isisu hatizochigoni, isisu tinongoti pamberi nerevolution. Saka mhuri yeZimbabwe, rambai muchiteerera messaging yese ine chekuita nerevolution yamunenge muchipiwa. Action ndoziva kuti ndiyo iri kungonzi nevanhu action action. Ndoona nekuinbox nezvigananda zviri kungobvunzawo action. Ndotarisa ndoona kuti uyo angoya ari kubvunza action hatina kumbobvira tamuona kana kumashure kumacontributions because machats ese tinenge tiinawo. Tongoiginwa toti aiwa hatipinduri pasi nawo. Saka nyaya yeaction mhuri yeZimbabwe, garai makagadzirira. Tinoziva kuti hamusi kuziya musine nguva. Tinoramba tichidzokorodza pano kuti chinonzi revolution is a relationship between the military and the people. Tona vamwe vanozoidefine nezvesizvo achiti aiwa the revolution is about the military. Tiri kuti imimi vanhu ndimi varidzi werevolution. Military ikaoperata iri yega, it will be a coup, it won't be a revolution. That's why muri kuona 2017 it was a marriage between the military and the people. That's why tichitanga takupai message kuitira kuti ruzhinji runzwisise kuri kubva revolution nekwairi kuenda. Pasazoita anoti zvamuri kuita izvi makataurirana nani. So muri yeZimbabwe, garai makagadzirira nguva iri kukwana. Takapanana 2 months ende izvezvi hadzisiri 2. Taakuita countdown for real action. Kana wawana kamari tenga kagrosari uise mumba. Because we are going to have a 1 week series of massive action.
It's not easy to chase away zvigananda. But I am sure poto yakuibva. Imimi as the mass. Garai makabata your messaging. Garai makagadzirira chikafu ndo your purpose. Gadzirira chikafu kudzimba. Kuitira kuti kana takuti we are going for a 1 week serious shutdown and bring the total change in Zimbabwe. Then you need to be prepared. Usazoti aiwa tine nzara. Kana mazuva akusvika tokuudzai. Kana kuti muchazongona zvakuitika. Asi isisu the message takupai kuti chikafu kuwana. Vari kunyora, vari kubudisa nyaya dzakasiyana siyana mumapepa muri kuzviona. Tambotaura nenyaya yekambani yadhirama rakachiitika uparire Nyatwa pakaenda Mnangagwa achida kunyevedzera kuita concerned president. Mazoona imimi address dzakubuda ndedzepahotera kuSouth Africa. Zita rekambani ndichivhayo. Ndanzwa kuti majunior soldiers atsamwa zvisingaiti paona that message. Wakomana hapana achatisunungura pari zvino. Patakatotaura ipapo rambai makabata. Mukatirasisa munenge matotidzorera kumashure. Asi tinokutembai because takataura nyaya yekuwedzerwa kwemasalari zenyu kusvika pa$800 US. Izvezvi yato mwedzi nemwedzi hazvisi kuendeka. Saka ndinoziva kuti mbese makuandastenda kuti revolution ndo yakudiwa. The relationship between the military and the people. Then dzimwe nyaya dzamunenge muchitibvunza kuinbox aiwa siyai idzo. Takapa basa kuti vaite. Tikati batai makadai. Trust your leadership. We know they have the instructions dzatakawapa. Hatina zvatichanyanya kutaura nezveikoko. Zvekumakotsi nechi Our duty was to protect Comrade Nyoka Yemabhunu. Kuti hawa watore panguva yavanga vachida. Because these guys, they were coming very fast. Ndosaka maiona tichikupai the frequent updates. But for now, we have managed to close almost 90% of the loopholes. Saka chisira iwe content nevechi ite chingoti tsuro tamba muswe takabata. Whoever anovhakacha dzingave hama dzingave shamwari kunoona Comrade Nyoka Yemabhunu, I'm sure wese vanokuconfirmai kuti mukomana akachengetedzwa. Ndo zvatakakwanisa kuitawo izvozvo takabatana neruzhinji rweZimbabwe. Hatina kungozviita chete. That's the first stage of a revolution. You must make sure that the mass is protected. And Comrade Nyoka Yemabhunu is part of the mass. Ndosaka takati uya mumutore. Tukazitomutora tikati aiwa. Uya mumutore siyai. Don't touch. Wakaedza zvaanogona wakati munonyeba. Isi tine embassy yese tikati itai henyu. Uya mumutore. Wakaona zvaramba wakati isisu tine influence kuInterpol. Tikavati itai henyu. Tikati uya mumutore. Wakaedza zvaanogona wakada kutenga masecurities kumajeri. Tikati itai henyu. Uya hamusi kumutora. Why? Because we are now in the course of the revolution. If we fail to protect the mass, then we will be having a problem. Hamutiteereri messaging yatenge ichikupai kana muchiona vanhu vedu vachiva vulnerable. Ndosaka ndiri kuti makomrades ese anenge asanganikwa nawo nezvigananda toziva kuti kune nzara muchiedza kutengwa tiri kuti siyai unhu hwamuri kuita. Munokwarira mahara. Avo vanenge vachitraya kuda kuzvisededza pana Comrade Saruwaka takakutaurirai tikakuti chakurongerai mameetings pamberi ndiri kukuzivai. Garai kwamuri ikoko pari zvino.
munokwarira zvamusingazivi. Tisiyei tioperate tiite basa iri. Imimi the mass muri protected. Hatisi kukuignorai, tiri kukuzivai. So vari kuita take care of comrades wakasungwa wekurevolution wana comrade nyoka yemabhunu. Continuai fundraising yenyu, screenshots yenyu tiri kukuaona. Izvozvo zvinotibatsira kuti zvinhu zvedu zvirambe zvichienda kumberi, nawo iwo comrade chikafu chavo chirambe chichiendeswa, zvinhu zvichifamba zvakanaka. Izvezvi muri kuaona koto asina magirazi, dzoda magirazi kadziya. Inyaya yekuti we are operating at a limited budget. Asi zvinhu zvedu zvikafamba zvakanaka, I am sure kuti we are going to have something zvinenge zvachinja, admin ichinakirwa nekuita basa. Asi isisu basa redu semacomrades is to make sure kuti we have achieved the first stage of the revolution to protect the mass. Saka handei mberi nerevolution wakomana. Ndaona vamwe vakunyora zvikanzi aiwa we must organize. Aiwa, mweya werevolution ngaupinde muvanhu. Kana wapinda nesu tozviona, wakomana woita action. Wakomana kana wakuita action vasapotei. Macommanders enyu erevolution anenge achikuudzai kuti what's next. So tengai chikafu chigare chirimo mudzimba. At least 1 week chikafu ngachinge chikwana. Kana utenga haufu chirekedza utenga 5 kg, tenga 10 20 kg. Ne 750 emafuta. Because kwatakwenda hakusisina kumira zvakanaka. Because everybody is now angry nezviri kuitwa nezvigananda izvi. Chimwe chakaenda paparire zvikanzi ndaita surprise visit. Apa achasaina macontracts ekuluta kudhara. Siya tsika yako iwa hatisi kufara nazvo. Saka macomrades unity, message ngaiswe kuvanhu. Ndiri kufara nevapanhu vama 2000. Mari hamuna henyu, contribution hamusi kuenda, asi tiri kuona muri kugadzira tumaclips muchiuya muchitiratidza kuti comrade musatisiye isisu wechidiki, ndisu tiri kufambisa message. Ndindaisira gogo WhatsApp kuti vauye kurevolution. Izvezvi tiri kuda kuburutsa mweya werevolution mumazuva mashomanana ari kuuya. Tinoda kuti mamwe madhimoni ataure. Saka macomrades hatisi kudzoka kumashure. Pamberi nerevolution toramba tichangana, macontributions rambai muchiita zviri kutibatsira izvozvo. Tiri kutendai mazvita.